I think it's a problem, a serious problem in Zimbabwe, whereby we have got people wanofunga kuti vakangwara kudarika vamwe vanhu. Takabvako kunyaya dzemari dzichinyepegwa nana Gono, vana Patrick Chinamasa, vana Mangudya akati kana bhondi rikasashanda ndorizaina mangwana. Nanhasi Mangudya ane musoro wake unenge chingwa chakasungwa nerekeni aripo pareserve bank. He has never resigned. He made us believe that what Mangudya was saying, it was coming from a very, very learned economist. So, iwe mushavani, iwe akusisina munhu achatora nonsense dzamuri kutaura idzi napermanent secretary wako nemamatouya nemapayslip enyu muchitoratidza vanhu kuti isusu our payslip already tatotanga kumapega. Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara uka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigirai nyaya nyanetsa nyaya rukupisa pabuda pachichemwa nenyaya yeZig currency muri Zimbabwe. Ma-citizens asikufara noZig currency aiwa patukirirwa ma-top officials muri Zimbabwe zvichinzi tane nguva tichiudzwa kunzi Zig currency muno muZimbabwe ichashanda zvichinzi kubva kubone note kusvika patava taingoudzwa kunzi mari yemuno muZimbabwe zvichaita muri Zimbabwe patukirirwa vanhu vana Mangudya ana mushamshaya vanhu vatukirirwa muri Zimbabwe. Pane ma-audios atakuvigirai apana umira mushe ma-citizens adimanda kuona even ma-payslips ema-top officials chinzi ndo zvatakuda kuona takuda kuona ma-payslips ema-top officials akanyorwa kunzi they are being paid neZig. And zvakare, why is it that Zig haisi kukwanisa kubhadhara fuel pama-safe station muri Zimbabwe? And it shows kuti haisi mari hanzi tanzwa nazo patukirirwa vanhu muri Zimbabwe nababa Chipenet muri Zimbabwe. Tisingade kuwesta nguva yenyu, toda kuti mungonzwa audio iyi muhamatidzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti panga pachitaurwa zvine musoro here kana kuti nzwai audio iyi muhamatidzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. I think it's a problem, a serious problem in Zimbabwe, whereby we have got people wanofunga kuti vakangwara kudarika vamwe vanhu. Takabvako kunyaya dzemari dzichinyepegwa nana Gono, vana Patrick Chinamasa, vana Mangudya akati kana bhondi rikasashanda ndorizaina mangwana. Nanhasi Mangudya ane musoro wake unenge chingwa chakasungwa nerekeni aripo pareserve bank. He has never resigned. He made us believe that what Mangudya was saying, it was coming from a very, very learned economist. So, iwe mushavani, iwe akusisina munhu achatora nonsense dzamuri kutaura idzi napermanent secretary wako nemamatouya nemapayslip enyu muchitoratidza vanhu kuti isusu our payslip already tatotanga kumapega kuti takutambira mazigi. Zvawabvunzwa naMashakada izvo ari kutoda kukuratidzai kuti the elephant in the room is untouchable and hamugoni kuibata nokuti ndo bhosi wenyu. Musatipinzire zvaJesu pane zvemaJesu kuti Jesu yeye asana kumugamuchira hazvinawo. Zig is nonsense. And this we are going to tell you. Iwe mushavani iwe usafunga kuti vanhu vachakapusa sakare. We lost a lot of our savings. Tichikubhilivhai tichingoteerera zvamunenge nhema nenhongwa dzisina musoro wese. First of all, fuel yawabvunzwa naMashakada ndo pane the owner of the elephant in the room. Tangai nepafuel ndo pana Mnangagwa. He is the president. Avumira kuti imi muintroduce mazigi in the country. Tangai nepamabusiness ake. Ipapo ndipo panofanira kutanga zigi rinoshanda pamabusiness aMnangagwa,
pafuel apa ngabatangwe ipapo, pamapassport ngabatangwe ipapo, paexamination revana ngabatangwe ipapo nepamagetsi. Tangai kaine manhingagire government. Wamunofunga kuti chituta ndiani wamuda kupostira zvinhu zvenyu zvakaora motudza zvinhu zve hatichina kupusa sakare. Iwe mushaya vanhu iwe newe permanent secretary wako, we want to see your pay slips first. Dzichitanga kubhadhagwa nemaziki. Makafuta muri kutotadza kufema kutaura nekufuta. Munofamba muchiguta. Muda kumiuka the little that the poor people have. Hamuna ngoni makaita sei. Tangai mapega masalary evanhu vepaReserve apa. We are coming from month end. Maide mutotiratidza mapayslip enyu kuti akatambira maziki. Wakamboionepi mari yemunyika inozonzi muchazoitsvaga muchazoiwana yave expensive. Inenge yave expensive ichimbodiwa nani? Inogoita expensive sei iri local currency. Inenge yakuita expensive ichiita expensive on what basis and what ground? Iwe mushaya vanhu napermanent secretary wako hakuna kusapota zvinhu zvakaora. Muda kumiuka the little US dollars dzine vanhu. Tanga maisa mutemo kwamunenge agwa pafuel apo. Ndopa munofanira kutanga maisa mutemo wenyu ipapo. Not this journey kuti planira zvinhu zvamunozati meMCC kwenu 2030 unenge uripo iwe. Nezati journey yacho unenge uripo here iwe. Tangai papresident wenyu wamakaenda naye kuReserve Bank. Iye ndiye anofanira kutanga kutora first step yekutoratidza kuti iye pachake he has got the confidence of the money yamuda kuintroduce kuvanhu. Kana musina get away. Cannot see your eyes. We are not going to take your shit. Imimi 3 varume mndime wekutanga ini. Iwe mushaya vanhu wano nomushaya brain I don't fucking know. Now permanent secretary wako ndimunofanira kutora first step. Put your salaries imimi nemaziki. Toiona kuti salary yako iwe yakumaziki. Fuel business ramunangagwa ngariswe kumaziki. Totanga taona kuti makagara pasika mukasarudzwa nevanhu kuti mune njere dzekutifungira. Not kind of shit yamuri kutaura yemarara iyo. Tanga maisa mabusiness enyu kumaziki. Fuel ndiamunangagwa maziki. Toona kuti president nevanhu vake muri kutivimbisa zvinhu zvechokwadi. Kwete kuthreatena vanhu kuti kwai muchazoritsvaga mozoritsvaga. Chii chamuda kuuya? Mangani magavheni akauya mberi kwako iwe pasina chavakatinyira, including mangudya waugere nayo musoro wake unenge januna unenge mupambaira. Pana chavakati munyika. Fuck off.